Bible shoko ra Mwari rinoti even so come Lord Jesus. Jesu anobuya amadzinodikamwa. Jesu anobuya zvina kana mubvunzo, kuziva kana kusaziva. Jesu Kristu ari kuuya, asi norudo rwaMwari asati abuya panofanira kusimuka huruva yevhangeri kuti vanotenda avaponese nobupenzi hwokuparidza, vanotenda avaponese nobupenzi hwokutendevuka. Shoko raMwari rinoti iro, hama dzinodikamwa, vhangeri iyi yobushe. Haleluya. Mwari ana mavhangeri akawanda, une one gospel, une vhangeri rimwe ratakabata iri, that says the Lord. Ndiro vhangeri chaponesa vanhu. Kwa vhangeri yobushe ichaparidzirwa marudzi ose namarimi ose, ipapo kuguma kuchasvika. Kana uchiverenga vana David vachinyora sure uku, unoti Mwari wedu unobuya, haangarambe akanyarara, moto unoparadza uri pamberi pake, dutu guru rinomukomberedza. Hama dzinodikamwa, Bhaibheri riri kutiro Mwari wedu anobuya, haangarambe akanyarara. Wakambonyarara mabhawa achivakwa, haangarambe akanyarara. Wakambonyarara madzimai achirasha varume, haarambe akanyarara. Akambonyarara varume vachiita masmell house, Bhaibheri rinoti unobuya, haarambe akanyarara. Akambonyarara vanhu vachiromba zvikwambo, haarambe akanyarara. Akambonyarara pfambi dzichipedza varume vavanhu. Jesu Kristu anobuya, hama dzinodikamwa, haarambi akanyarara. Inzwa zvinoita zvakazarugwa, chapter 1 verse 7. Tarirai unobuya namakore, meso ose achamubona, naivo vakamubaya, marudzi ose enyika achamuchema hongo. Amen. Bhaibheri rinoti tarira unobuya namakore, meso ose achamuona. Mesa maChina achamuona, maBritish achamuona, mashangwe achamuona, newe uchamuona, meso ose achamuona. Kukai marudzi mangani ose nyika achamuchema. Hama inodikamwa, zvokufunga kuti nanda hanya nokunamata, musi unobuya chikukutsira Jesu Kristu, newe uchamuona. Uchamuona usingadi uchida, asi panguva unomuona, it will be too late to be saved. Then wagara wagamuchira Jesu. Regai ndikuudze hama dzinodikamwa, Jesu Kristu akabuya akafa, akadebura ropa pamuchinjikwa kuti ani nani unotenda awane upenyu husingaperi. Mwari unoda kuti tose tiponeswe, unotida tose muumambo. Shoko raMwari rotiro, kudzoka kwake kwakapupugwa navadzidzi. Pana Mabasa chapter 1. Teka mkombera pa verse 9 inoti areva izvozvo doka akakwidzwa vachitarira gore rikamubvisa vakasazomuona. Haleluya. Vachitarira iye achikwira, tarira varume vaviri vamira naye vakapfeka nguo chena, ndokubva vabvunza, naimi varume veGarirea makamirireko makatarira kudenga? Uyu Jesu akabva kwamuri akakwidzwa kudenga, uchauya saizvozvo sezvamamuona achienda kudenga. He will come back in just like manner as you have seen him going to heaven. Rega ndikuudza hama inodikamwa, vadzidzi vakaita samatunhumu vakatarira achikwira. Haleluya. Pa Jesu akaopoza gravitational force achikwira kudenga, vakamutarira. Ndovhangirozi dzavabetsera kuti vasaita maBP. Kukai varume makamire makatarira kudenga, uyu Jesu akabva kwamuri akakwidzwa achienda kudenga, muchamuona zvekare achidzoka. Haleluya. Ngirozi dzakapupura, Jesu Kristu anodzoka, unobuya kuotora vakatenda muzita rake. Rega ndikuudze pakuuya kwaJesu, Zvaka chapter 22 pavhesi 12 inotarira ndinokurumidza kuuya, mubayiro wangu ndinawo kuti ndipe umwe noumwe sokushanda kwake. Hauna kupawa, kwai ndinobuya nomubayiro. Hawi kuoparidza, hawi kuobhabhatidza vanhu, hawi kuochengetesa vanhu mitemo, hawi kuoregesa vanhu masmell house. Unobuya nomubayiro, izvo wakashanda. Hama inodikamwa, shanda uri muna Jesu, rarama uri muna Jesu, nokuti pakuuya kwake unobuya nomubayiro kuopa vakatenda muna Mwari.
Good news amanodikamwa. Sandiona somurombo. Sende karashwa. Toshua denga. Kana ukaona tichiparidza kudayo. Tiri kuoneka nyika ino. Maridzo ine iri kuoneka. Sezvakamboitika. Musodhoma neGomora yaparidzwa. Mukomera paakaparidza. Vakati unopenga. Vakati musere. Vakati kutsvaka mari. Asi kuchindoedza. Sodhoma rakaparara. Mwari panyangwe panguva yaNoa. Noa nyika yose yakaparara. Mwari ndokuisa murarabungu. Akainyora kuna Pete wechipiri 3. Kugai denga ripo zvino paverse 7. Nenyika iripo zvino. Zvakachengeterwa moto neshoko irori. Hama yangu inodikamwa. Shoko raMwari hariwiri pasi. Charareva rinozadzisa. Jesu Kristu vanouya. Good news regaunzwe. Ukaona takadai. Tiparidza tiri kuoneka nyika. Shoko raMwari kuna 1 John come on. Chapter 3 verse 1. Ukaitarira kukura korudo kwatakaitirwa naMwari ndozvatiri asi nyika haitisivi nokuti haina kumuziva. Mira ipapo panozipa kwaiva nekamambo. Mira ipapo tirira navaMwari. Wazviwa here? Tirira navani vaMwari zvichigere kuratidzwa kuti tichazovei. Ruponeso kuchiri muhomwe kwai kana achizovoneswa tichamuona sezvaakaita nokuti tichafanana naye nokuti tichamuona sezvaakaita. Hama yangu inodikamwa ruponeso gwedu zvichigere kuratidzwa asi paanovuya tichamuona tichafanana naye. Mwari wedu anovuya